mambo vanochema ngavanyarariswe Ishe herera neshirikazi ngadzichengetwe Ishe vakasungwa ngavasunungurwe mumba yenyu mambo Maswere zvakanaka here nokubasa imo zita raJesu. Thank you Nashe Studio. Chiitiko chetinoita kamwe pagore tichirangarira tinouya pamwe chete nevakwegura vedu ma 7 days and above. Tinongovaitirawo a meal nekungovapawo rice, chicken nechinchi chekuti vaitewo Christmas yakanaka. Kungoti inguva yefestival season kutonderawo kubarwa kwaKristu mukati meupenyu hwedu. Saka tinovashedzawo kuita share that love nekuitawo lunch nevakwegura vedu. Tinotenda zvo. Tinoda kutenda Mwari nezuva ranhasi. Nhasi tenge tiri munguva yekuita Christmas party for the elderly people. The above 70s wepaYouth of United Methodist Church. Vanongouya vosangana vachigoverana lunch vozowanawo zvimagosari zvishoma zvekushandisa paChristmas, just to wish them well and maybe get rid of loneliness. Vamwe vanhu vati kurei vaakugara loneliness yakanyanya, saka vakambouya vachisangana nevamwe muchechi kuno munomboita namo. Saka ndiro zuva retinge tino.